Kazwai makadini matimana enyika nhasi unoka tiri munzvimbo yemutoko uko nhau ino yatiri kukupai yakaitwa nemutori wedu wenhau anoripota ari kwamutoko Francis Chasara Nyamasvisva. Nhau iripoka nde mwana ane 13 years asiri kuonekwa, asi akapedzisira kuonekwa achitorwa nemota pachikoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndinonzi Greta Jaji. Ndakazongoshamisika hanzvadzi yangu nemuroora wangu achiuya wachiti Shairina haasi kuwanikwa kuchikoro. Pandabvunza kuti akatanga rini kushayikwa kuchikoro, zvikanzi akashayikwa nezuro iri Mandi. Saka hanzvadzi yangu iyi ndopakazofumira kwachindenga unonzwisisa kuti zvakafamba sei. Saka ndopandakazobvunza kuti ko zvafamba sei, bva wazoti kumapurisa. Saka ndopandakazongopererawo ipapo. Saka imimi kumapurisa hamuna kuenda? Aiwa, inini handina kuenda. Zvakandishamisa nokuti Rutende ane makore asina kufa panapa, akangoita kuba mwana kuchikoro. Saka Rutende uyu anoshanda kupi? Rutende ndokubhawa. Ndana Geti. Zvino uko hanzi Rutende uka? Rimwe zita raanoshandisa anonzi Kate kana kuti Kudzi, ndo raanowanzoshandisa iro. Ndonzi Rodwero Liza Muhupe, ndogara mubhuku Majumbi. Dautaura nyaya yakaitika pamusoro pomwana wangu. Chokutanga inyaya yekuti musikana uyu aimbofona kumashure uko achiti baba makasimba here, baba makasimba here. Ndopakazoti iye baba Shai aonda chaizvo. Takati Shai haana kuonda. Ini ndakatobva kobhadhara mari yechikoro ikweyo. Haana kuonda ba, musiya agare kuna gogo wache ikoko. Patanyararidzana ipapo. Ndopatazogara kwazofona futi unzi baba Shai nda kuita sei? Ndida kuya komutora afunde kuno chikoro chinoita Kendrezi. Chinonzi Cypride. Ndakati iwe azviite ba. Siya mwana agare kupi? Kuna gogo. Ndakati vakaenda namai waona iyi. Ndizvo ndakataura. Kuyo kunyako walire iko. Pakata foni patagara hedu. Ndopakazobva iko kuye kwenga ari kuyagara. Ndopakabva kuchikoro. Kubva atora mwana. Atora mwana paye ndopaka asvika kutora mwana achibvunza maticha, ndandikumbirawo Shai ndimuone. Ndopakaunzi mwana ndiye. Saka maticha akabva ati munomuziva here? Unzi aiwa mukoma wache. Ndobva watakurana paye. Watakurana ndopawakaenda. Wanzi wakakwira parodhi. Wanzi yamutore maswiti nomazepi ndowatengerwa nasekuru wako wari apo. Baba wako wari kwashinegurei. Mwana uye achienda akati manyepa here mama wangu, zvamuri kuti ndiende nemi? Unzi hande iwe wotora kuti wanga kunyepere sekuru wako ucheni. Ndobva waenda mwana wedu. Ndopakasvika pamotika paye. Asi kanzera aipfuurawo norodhi. Akati iye vanhu vavo vanenge vasikuira naba mwana anenge ari kumanikidziwa kwaari kuenda. Ndobva wapinda homo mumotika muye pawaenda. Ndopakazoti vanhu vazoti motika iyi yaenda manje yakabva yadimburawo nopakati mubhuma yakapfuura ona mupano rodhi inopfuura nomukati. Yaenda nekuya poteja yasiya rodhi yakauya nayo ipapai.
awa ndopo wakazouyawo manje zvadaro iri manje iyeyi ndopo wakati warara mwana asaika. Chipiri ndopo takazouya kudziwa panapa kuzofonera kunzi mwana aripo here. Ndikati mwana upiko? Kunzi Shai. Ndakati Shai hakuna ba kunoku. Kwaita seiko? Ndinozuro hana ba kuya kumba. Ndakati kwaenda kupi? Kunzi mheno tingati pena aripo. Takati aiwa Devi shuya unezvezviutaura izvi shuya tiite sei nana amai vacho takurungana panapa. Kwaenda unonzi kwaOB kuchobvunzawo vana vari ikweyo. Unzi shuya Rutendo asvika papi? Pachikoro achitora mwana. Rutendo tinomuziva. Takachoma makumuziva here imi? Unzi sasimba Rutendo chipfupi ndomutadza chizokedu baba wakupa tirare kana tarara mangwana tomukira kuenda kupi? Kuchikoro. Ndopatakamuka kuenda kuchikoro paya. Asvika pachikoro takaonawo maticha nana Madam Mumba ndondifonera iwo anonzi Madam Mumba. Ndakati Madam tauya nyaya yedu yatauya ndoyatadonzwa kuti mwana akafamba sei. Ndopatakatora namaticha neiwo kwatsiga wacho anonzi vakadzi vangu amai vaShai vacho. Ndopataura nhau yacho unzi mwana akasvika papi? Shuwa mwana akasaika. Taifunga kuti pina ari kuna baba wacho. Asiri kuna baba wacho. Ndopakati saka toita sei nyaya iyi? Papanzi daidzawo nebhaut akauyawo. Takataura nyaya yacho iyeyi. Takationesana ipapa unzi nyaya zvayaita kudai soka yakuda kumapurisa. Imi muchiita kuti mutende kumapurisa nhasi uno. Ndopatakaenda kumapurisa isusu zvatatakwa namoti wataenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa kuyo takataura nhau yedu. Tasaya mwana takadai so. Ndozvatipa kuti tisvike panapa. Ndobva wanyora. Wakanyora wapedza kunyora wakati isisuka tinoda kadhi mapikicha owana iyayi kuti titsvake hatizive kuti kana makati anonzi Nhengi hatimuzive ba. Imimi ndimotomuziva. Saka izvo ndozvinoita kuti timuzive. Ndopatakatora chimirai tiite sei tizotsvake iyayi. Patazotsvaka mapikicha aya ndopatakaenda nawo ipapa mapikicha aya. Ndobvatora mapikicha taita sei tatora. Saka mimi chitsvakayo norimwe saidi tichitsvakawo norimwe saidi. Mupurisa atakapuwa pakutangayo ndo paakambozomboendawo kunonzi kuJama wamboenda naTsana. Ndobva wamboenda ikweyo kuzoya kuma11 vachiti tambozama uko hakunaba kwamataura kuenda. Ndakati ini ndeitoziva hangu kuti ndokwaimbonzi akuraramira kupi ikoko. Kana akuraramira kumwe handichakuziva ba. Ndakutomirirawo papi. Ndakashuya titsvake toita tiri pamwe chete. Patazoona kuti uyu atirikufamba naye uyu zvisi kuchinjinja ba izvi pana chenji ba. Maigroup wati aiwa bandike uyai titsvake mwe tione ungabatsire sei. Ndopatapuwa mwe patapinda kunzi pindai muofisi. Patapuwa mwe uyu ndaakushanda kwakagande. Saka takushanda nawo gande uye ndiapamire naye parizvino mupurisa uye. Takaenda ikweyo tinochiona iye kana kuti kuno zviri kufamba sei nyaya dzedu. Saka ndopandinechiti nini ndoda kuenda kupi kwamutoko ndochobvunza kuti nyaya dzeka mazuva awanda. Nyaya iyi hatisi kuda mari chaka chiri kubuda iba ipapa. Kutsvaka tiri kutsvakawo ino. Asi mimi takuda kuziva kuti muri papiwo pamatsvake amutitowo. Bhozi wakamboti isusu kana zvanyatsa kuoma kudai so takovhurisa nhamba idzodzi padziri kubvira toona kuti bhusta rakushandisa ndoripi. Ndozvakataura mapurisa. Wataiva ini chimbodai so patamira takadaro. Alright baba. Takutsvakawo kunoku. Baba. Tsvakawo. Tichienda kobvunzwa kana wanzwa kuti manzwa kuti ari kwakati motika dziri pano. Toya tichita sei? Moya mutitaura toenda ikweyo. Hapana zvinotinesana. Tiri pano. Pandoda kunzwisisa baba. Ndinoda kuti ndinzwisise kwamuri semuridzi wemwana. Kukumbira kwakaita mwana wenyu mwana kumashure ndiko here kwakasakisa kuti azosvike achitora mwana? Ipapa uyu akandoita zvacho ega uyu kutora mwana inini ana 2 years panapa iro ino ndoro chitatu asingasvike panapa akabva akatotizwa wamai vacho mumba matosiya mwana ndichitomuti iwewe wasiya mwana wadai so achitomunaisa kuti upenyu huri mazuva ano hwaoma. Rutendo Pero la Nyamukondiwa ndinobva mubhuku Majumbi
Chiitiko chakaitika panhau yemwana uyu arinzi akashaika. Izvi zvakaitika uri musi weMande, iri Mande. Saka iri Mande kudaro isusu takazofonera chaachipiri kuti mwana arikoko here. Mwana uyu anonzi Shailini Jaji. Saka tabvunziwa musi wechipiri ndofanira takazofona zvokuma 6 dzomusi wechipiri ndipo takazofonewa unzi Shailini ako chikoro ari kunzi atova nemukoma wake anova ndiye Rutendo Jaji. Saka tafonerwa kudaro isusu zvakatishamisa kuti ko Rutendo semwana wepano uyezve Rutendo ndakapedzisira ndiri seni zvangu ini ndakapedzisira kumuona ameno achitori mudiki diki zvokuma 9 years 10 years ikoko ndopandakapedzisira kuonana naye ndopandakapedzisira kumuziva ari. Saka zvadaro Rutendo uyauya atora mwana hana kunge akasvika kumba akangopfuura nerodhi ndobva atora mwana kuchikoro. Isusu tafonerwa chipiri kumazineru tafonerwa kudaro isusu zvakatishamisa nokuti Sunday yacho kumanheru ndakandabva kuti ana inini Rutendo achinditi inini ndiri kuKaroi mama ndokwandiita se ndokwandiri kugara. Izvi zvokuti achiatora mwana hana kunge akazvitaura kana kukumbira hana. Saka ndatora naye iri Sunday Monday pazvakaitika. Chipiri ndipo zvakandinetsa kuti Rutendo akandakataura naye musi Sunday achiti ndiri kuHurungwe. Zvauya sei kuti Sunday manheru zvokuma 7 8 dzonzi dzakazochaya Rutendo akuchikoro ndobva aba mwana ndobva aenda naye. Saka tingaenda kudaro tafonerwa isusu chipiri kumanheru ndobva tanzwa ushoko iroro vana ndopamba patete ndozvikutaurika zvinonzi mwana aita sei mwana hako kuchikoro mwana aita sei mwana atoro. Saka zvadaro baba wakabva panguva iyi hapana kana akazobika. Baba wacho ndobva atanga kumhanya nokukuisa vatangogara mumba mechi nemwana wangu nkuatamira wangu abuda. Saka pawakazouya achiti Rutendo wacho tamufonera pakutanga amboramba achidzima foni asi azodaira akati izvoni inini handina kuuya kuchikoroba akatanga kuramba handina kuuya kuchikoro. Saka vadaro vakaramba vachimufonera ndobva vazomufonera futi ndopa akaziva ati ehe ndauya kuchikoro ndikatora mwana. Saka zvadaro ndobva wambotaudzana zvavo murodhi imomo wachiuya wasvika kumba ndobva watotaura ndataura naye Rutendo ati kudii zvanzi ati ambotanga kuramba ati kwai ndakaswera kumba ndichite mabhinzi ndasvika kuchikoro ndasina kuite mafaini bhinzi ewa. Saka ndipei ndimbotoya kumufonera ndobva ndamufonera ndirini ndikati Rutendo zvauya sei wazvifambisa sei iwe uri kunzi wauya kuchikoro ukatora mwana. Zvanzi inini mama handingambokuwanzai handingambokuzvisai mama wangu inini ndikozicha kuchikoro inini ndauya ndikatora mwana ndakanzwa kuti mwana uyu haana kugara zvakanaka mwana ari kushungurudzika saka ndauya kuchikoro ndikatora mwana. Ndikati aiwa Rutendo haungauya kuchikoro uchitora mwana pasina kutaura pasina kukumbira. Iwe vakadii kutanga vakumbira kandi pawauya uchienda kuchikoro iwe da kuti undiudze iwe kuti kubva parodhi pabhasi stop pajaraji kuti uye panopamba pane distance yakareba sei iwe kuti udarikire wadii kutanga wauya kunokumba wotanga vataura vantu wotanga waenda kwatsiga wotanga vataura kuna mbuya vana uri kuchengeta vana uri kuziva here Rutendo kuti waba mwana. Zvikanzi aiwa handina kuba mwana. Ndikati Rutendo waba mwana ndokunonzi kuba kwaita sei kwaita mwana uzive kuti unosungwa nazvo Rutendo waba mwana iwewe. Zvanzi aiwa ndauba mwana ndamutora pachikoro. Ndikati pachikoro panobikwa sadza here da kuti undidaire kuti pachikoro panobikwa sadza here akabva aramba akanyarara. Ndikati Rutendo da kuti undidaire kuti pachikoro panochengetwa vana vechikoro here. Shai hauzive kuti anogara kupi Shai anogara nambuya wake naamai wake. Saka iwe wakoniwa nei kuti uende kuchikoro kuna amai vemwana kwaari kugara nambuya wake wokumbira zvakanaka kuti inini gogo ndikumbira mwana ndiende naye sei wakoniwa izvozvo. Kati dai kunzi akabva anditi papa inini ndakambokumbira baba kumashure uko saka ndati ndite sei. Ndati aiwa nyangwe dai wakakumbira baba ungadai vakauya nokumba wotsanangura kuti baba zvatakataurirana zvezve ndazoita sei ndazouya. Saka iwe varamba wakanyarara ukaona kuti bhesi verega ndiye ndinotora mwana ndibva ndangoenda naye. So ini handisi kuzviziva kuti vakatombodaro ngati vakadii vakakoniwa nei kuti uye kumba Rutendo. Akabva aramba akandinyararira ndobva ndasvika pakutokata foni pandadzosera foni waridzi wayo. Saka ndadzosera kudaro ini handazobvira ndakazotaura naye futi bose anga akudzima foni yake. Ipapo ndichiva ndichikutaura naye akabva anditi imimi sei vanhu mukuramba muchindifonera nhau yemwana inini mwana ndinaye muti ndingamuitei asi ndakatora mwana baba wangu handingaregera weropa rangu achitambura ari ikoko. Saka ndati bvita ndichengete weropa rangu ndigare naye ndega ndichimuchengeta inini ndomatorera ndaita mwana. Ndovana kuti aiwa iwe mwana hauna ungatore nenzira iyoyo unosvika zvakanaka wokumbira mwana wodini naye mwana woenda naye unokumbira zvakanaka
Wewe wokumbira pana baba wako uenda kwari kuchengetwa mwana kwa gogo wake wokumbira zvawakaita ndo kunonzi kuba mwana. Kumurekishira paya pa ndagara pantu apa. Ndo pazotoa futi na mai vache. Womurekishira futi mairano papi vachimuudza kuti iwe unogona kuti munhu anogona kuti uda basa asi basa racho usingazoti basa rakamira sei munhu wasingaziva unofana kushandira munhu wasingazivi. Unofana kutohwa nemunhu waunoziva kuitira mangwana. Alright. Azvinzwa mama ndasiya bhegi rangu ipi kurodho. Baba, ndiri kuda kuti mundibudire pachena kuti mwana akaba mwana here Akaba mwana kana kuti akatora mwana. Akaba mwana. Isisu kana tichiti kutora mwana kuwirirana. Ndizvo. Kana watora kuchini Usina pasina apa kuwirirana. zvakatapana apa wondosvika kutora gejo baba. Mwana uyu ana makore mangani? Ane 13. Ari grade grade 5 pa Chindenga. Chindenga primary. Ndonzi Precious Chimukombe ndogara mubhuku Majumbi. Vakashaya mwana rodhiza muhupe natorani Nyamukondiwa madzisa hwira tiri pa next day so zora vakashaya mwana musi wa 9 February vakauya musi wa 10 kumba kwangu vakati tashaya mwana zviri kunzi mwana akatorwa nemukoma wake kuchikoro. Matorero akaitwa vari kuti vakanzwa vanhu vachiti mukoma wake uyu akanga aine chikomba chake chaanogara nacho akamuba pachikoro nguva yelanchi ndobva aenda naye wanga waine kamota kawanga wainako kanga kakapaka kusaidi kusekondari ndobva wadarika wasina kutaurira pamba pavo kuti takutakura mwana. Saka musi weMande uyu paakashayikwa mwana vanhu vechikoro vakabuda vakaenda kudzimba dzavo. Mai vemwana kwavanogara mukadzi wababa wa Keith uyu wechinumber 2 wakaseparatana so vanogara kumusha kwavo. Mwana uyu mai wake havana kwanisa kutsanangurira murume wachona kuti ndashaya mwana the first day pakashayikwa mwana. So avo vakanga vakarivara vachiti mwana ari kuna mai wake sezvo vachigara namai wake kumba kwavo ikokoko. Chakazoshamisa baba wemwana vakazofonerwa second day nase wepachikoro ndopakanzi zviri kunzi takashaya mwana nezuro haana kuuya kumba semaviriro anoita mazuva ese. Ava ndopakachibvunza kuti ko mwana sei zvikanzi namai wacho taifunga kuti zvimwe ari ikoko. Saka ini zvakandinetsa kuti ko ava vanogoti mwana ari ikoko sei mwana haanombobvira atombouya zvamuchose kumba kwababa wake mwana haatenderwa kuuya kumba kwababa wavo zvamuchose vana ndiwo vanogara nawo. Chakandirwadza chinhu 1 panyaya yemwana uyu mai wake havana kuita kei nemwana musi wakashayika mwana. Mai wake vakanyatsorara hope vakazomuka zveshe achipiri vakaswera vakadya vakabika zvese vakazonochitaga mwana kuma5 kwemusi wechipiri wachitaurira kumamedhemu kuti mwana handina kumuona akashayikwa nezuro musi weMande. So ini nyaya iyi yakandirwadzawo semugari wemunharaunda kuti mai ava sei vasina mwoyo wekubereka sewandinawo inini sevasingarwadziwewo. Dai wakatotaurira murume wavo the first day pakashayika mwana vasina tombobvira vatomborara kuti ndashaya mwana kupi kunoku. So ndakanyatsoona kuti mai ava pekutanga ndichitora nyaya iyi ndakati mai wada kusungirira murume wavo kumuda kumupa mhosva. Kechi2 nyaya yafambiswa vakafamba nyaya dzavachienda kupolisi. Nyaya yekupolisi haisi kufamba. Rutendo wachona akatora mwana haasi kuwanika asi ari kungonzi tamuona pasenta tamuona mumabhawa tamuona pakazoti kuti anyatsobuda pachena chaipo kana vanhu vari kumuona vachona kuti wabude pachena kuti vamubate kuti tamubata uyu vari kungoti tamuona. Saka nhasi zvinhu zviri kungotirwadzawo isu munharaunda kuti dai Rutendo akwanisa kubatwa adzoka panzvimbo atidzosera mwana ari mupenyu ndoshuwiro yatiinayo. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho kune vangave neruzivo kuti mwana uyu aripi. Aiwa katibatei nhamba dzedu ndidzodzo idzo kana kuzivisa mapurisa ari padyo nemi. Andrew Neshamba signing off. Ngatsangana imwe nezvimwe zvirongwa zvaticharamba tikupai asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends.
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.